Zita ndinoitwa Phillipa Mukome. Ndadzoka zvakare nechirongwa chedu chemitupo. Nhasi tiri kuita soko nehumba. Ewo soko nehumba, mwana wachigutiro, makonde yangu yuyu, mushonga namavere, mandyamhani angu yaya, wanaisi wemvura vari kumakore, mugara dzakasungwa, mutakurambwa. Tupuno turi parutivi, tufuta twangu munyasi, tumhiripiri pakarepo, kamugoti pakatire, pamusha ndoparinda maita chirongo. Mufamba ndichigomera, aiwa zvaonekwa soko yangu iyi, wanorara parefu.